zvino ndiri kumuroya. Ndobva tauya muno ndobva mati kana dziri nyaya dzeuroyi endai kuchuru. Ndobva taenda kuchuru. Patakasvika kuchuru mai wake ndo wakasvika kubatwa uroyi. Saka wasvika kubatwa uroyi ndobva tabvunza chiremba anga ari kuita basa. Uyu wakasvika kubatwa uroyi mai vaiva. Tukazvazi asi imimi mai imimi nachiremba kutaura inini ndine nyora dzandakachekerwa musha mandaroorwa dzejambwa nemunyama nachiremba uya. Zvikazi vanga varipo vakabvunza sangasira murume wangu zvikazi ari kuita zvindiyani. Zvikazi handikwanisi ndikuudza kuti ari kuita zvindiyani munokwanisa mugara kusvika munotemana. Zvikasika kuti tibatsirikane tingaita sei. Zvikazi kana muchida mutumbu uno munobvisa mombe 2 mbudzi 3 $100. Ndobva tadzoka muno mudare. Ndobva tataura mukati kwamai Ngoera mombe 2 mbudzi 3 $100. Kwedu mombe 2 mbudzi 3 $100 kufamily yekwamakombe. Zvaka kufamily yekwamakombe kwakakuitirwa nyora dzandakaoneka chiremba achiti munoda kupindwa nekuti mumushomo watoroorwawo imimi iwewe chiri kutokupa jambwa rekuti unongedzwe iwewe zvinhu zvousiri ijambwa rawaisirwa mushomo waroorwa. Saka toda kuti tipinde kana muchititendera. Tikati tinokwanisa. Ndobva tazimuswa 27 mufanira kunga mauya panapa. Kana mawana zviri kudiwa moya nazvo tokupai date before November because November titi matari. Murume wangu takanga tisina mombe takati ni mombe 1 yakanga yakafa. Ndobva tadzoka tichitaura tikati hatisati taona zviri kudiwa kuti chiremba wauye. Twatangogara tiri mukutsvaga. Saka tiri mukutsvaga kwakazoya tsamba mwedzi uno wapera uno ichibva kwavidhigo ichitaura zvazi izvoni pane nyaya isina kupera kutsanangurika zvakanaka ida kuti tiupawe vakuru vada kugadzirisai. Ndobva ndati kuna vidhigo ayo inini nyaya yangu yandinoziva iri kwachangamire Makoni ndo kwandinofanira kubatsirikana. Ndobva ndafonera Ishe Mutembera nditi ndine nyaya inodo nhamba dzanga ndakachengetwa panguva yacho. Ndapuwa tsamba panapa ikuzi muri kuuya kuzogadzirisa urongwa hweuya kwanga usina kupera gore rakapera. Vakati hatina nyaya yakadaro ngarameno. Ndobva ndagara paita mazuva anonga mangani ndakaona Gaga achiuya Roy auya akauya aina baba weapo avo vangu vari kubasa ndandine vana vangu vanga ndachikoro ndandiri 1 na mama na chiremba na Bamuni na Johannes Ngoera. Vasvika daro vakanomira kuseri kwedhoo. Vamira kuseri kwedhoo ndakatopotera ko vanhu avo kuseri kwemba kuseri kwemba vamira kuseri kwemba ndakatopotera ndopa ndakaona Gadzi ndikati vanhu vangosvika ndikati kona ibaba wana mauya navanhu vana takatogara panze ndakavavhurira madhoo. Robert ari kubve. Robert wacho andifundika mimi kana ari. Robert ari mambo. Saka Gandhi wakandifonera nezuro manherere kamwari nezuro vachiti hanzi tarwarirwa ngatibatai mabharani chindoti ngatibatai mabharani so dzakataura kuti iposponwe ende pamberi handiti wakandifonera iye Gadzakore achiti muntu toda kuuya nawo kudare wabatikana neurwere vamwe vari kumarondera asi inini ndiri kuuya mangwana kudare. Asi futi yaisabuda because yaida vanhu vese varipo kuita kuti nyaya iyi ibude nekuti vakakumbira hasi toya next week ndiri tarisaka akazoakavodirwe vacho vari kuuya kunhasi but ndanga ndati mufonera kuti vasafambe nekuti vakafamba manje avo vataura kukumbira kuti tarwarirwa hatisi kuuya tokumbirawo extension. Ndobva ndanga ndati inini batai mabharani kuti afonere ava kuti vauye nekuti takatomboitaura navo ndikavapa time vakanditaurira nyaya yacho zvese maitikirwo acho azvakaita ndikati hainotoda vanhu vacho vese varipo so that ratorobatwa totumira umwe chiremba asiri chiremba akadi akaenda nekuti hatichamutumire nekuti akaenda nerweseri haana kufura nemudare hazvina kuita zvaifanira kuti zviitwe. So toibata chiita iri munzwe kuti mupa madhesi so that wauye nyaya iyoyo tiibata nekuti tikaibata vari wega wasipo hapana chatinoumba chinodi
muchiri kuisa ngati kutaura kuno madho akapwanya akangoshanda. Right. Iyo kana muruda kuti ite agent chitoendai kumapolisi muite mundu mangana kupolisi kutaura kuti madho agadziriswa nekuti kupwanya kwemadho hakubvumi vanondosungwa. Songo singabati pasana tinacho kwangu tutanga kaya musuya ticheza ndaifunga kuti tokasika kusangana kuti zvigadziriswe zvese izvo but zvavari kupostpona pamwe haungazivi kuti vari kunyepa here vari kudii. Saka imimi endai mundoripota kuti takapwanyirwa madho inini hangu ndakazvimirira ndisi kutonga murume ndisi kutonga zvemimi changamiri. Handikwanisi zvichibva pasi pemwoyo wangu kuti nyaya yangu yandakaitongerwa kuno kuna Johannes Ngowera kusvika pamudini vandidzipe. Ndichiramba kuti nyaya yangu iri kwaChief Makoni vachindidzipa kuti uri kuramba nezvinhu mukati ndoenda kupolisi. Imimi changamiri ndichagara panze kusvika mapedza nyaya yangu. Aiwa, hazvina achichiramwa. Handiramwe ndikutokumbira kuti ndibatsirwe kuno kwandakangobatsirwa kubva zvichitanga. Inzwaka pane kusiyana kwemakotsi kune inonzi criminal. Unzwa here? Criminal isusu hatibvumirwi kutonga criminal. Nemutemo ndikatonga criminal motozonzwa mangwani ndakutosungwa kunzi wakatonga mhosva yecriminal sei. Saka dzecriminal dzese dzinotongwa nemagistrate. Isusu tinotonga civil. Iyo yanga iri kucivil but pakaitwa criminal act. Saka iyo inoenda kumapolisi. Ndio madho akapwanya. Titori panze. Panze pakatoshama patovhara nekuti vakapinda zvichisimba. Ndio inonzi house mali. Vanosungwa nemapolisi. Ndisiko ndinonyora rugwaro rwokuti chii kana nekara yoyasha ndonyora rugwaro ndichiti chii mundipope kuti mambonyorai muchiti zvakati idzo dzeuroyo hadzikwanisi dzinouya kwachiri ndo yacho chakaitika chii zvisvike pakati ipapo hapatobvumirwi kana chiremba wedu haatobvumirwi kuti aende achindopwanya dho. Haatobvumirwi nemutemo. Chiremba tamutuma isusu haatobvumirwi kuti apwanye dho. Minzi dzatoita kutaura nemunhu kusvika munhu anzwisisa, munhu ovhura ega basa roitwa. Kana atopwanya dho chiremba wedu icriminal ndomunhangara kumapolisi. Zvainyanya kushuvira chii. Asasvika pamungoti munoita mapolisi edu emutemo unoziva mutemo. Amusoro nyaya iyo ini ndimumbuya uyo ndibaba umwe auya nezuro kubva kuChipinge. Ini ndinogara kwachena mbuya kuBhenteki. Mari dzacho ivo kana vachitora mutemo waishe vachiuisa mumaoko mavo, imi machinda vauyinasi tikaedza kukurudzirwa kuti titeerere mutemo waishe. Ivo vakutora mutemo waishe ndokatoutaura kana munhu akarwarirwa ane kodzero yekutaura kuti kana kwese makotsi ese munhu akarwarirwa ane kodzero yekuti aextend ndarwarirwa ndipewo rimwe date. Uichi wavakazviita kuti ndarwarirwa but sekutaura kuti communication haina kuzoenda nemwari. Bhabharani aifanira kunge akakutokufonerai kuti aiwa musave this week mupai rimwe chii nekuti warwarirwa havana kuramba wakatofona vachiti ukatoona kuti aiwa fonerai Mabharani ndiye anoziya roko nenyaya dzekupinda. Ini handina zvanomboziya. Mabharani akavafonera but angadai akabva angokufonerai one of you
kuti taurirana musauye nekuti wakumbira hanzi mwana arwarisa here handichazivi ndi mwana wakati mwana here kana kuti mai here kana kuti musoro chakati nganchikumbira chaizvo kuna baba kuti vanhu ava vasaite vanachangamiri panyika. Isusu tinoziva ine ivo kana vachitora mutemo wenyu woita wavo mutemo ndiwo ino zvamataura mataura ezvino vasikati tambofonera vana mbuya varipo here vanani kana iye azwana rogadza mukatogara dare sisi kunoko wakatogara dare kumba kwana mama ini makati nyaya ngaiuye kuno ivo vatora nyaya vakaita yavo nyaya yenyu tinayo haina kumbopera asi tiri kutaura kuti munhu apachi isusu hanzi vanoti gunangarara uitedza pamusoro idangamiro ndini baba vemwana ndadambozwawo hangu pekuti ndikavaendesa kupolisi kana vakasunga uyu mwana uyo anoda kurapiwa nachiremba avazoitera kuti zvatonaka iyo haisati yapera yekuti arapwa ndo danda tiri kuti chibva taiwapadira chisungo kuita kuti chiremba aende kunodii danda racho pawaiuya ndo zvataifunga kuti vanouya but wakafona mari mwezuro kamaniachakatoza wavandifonera saka iyo kana muri kwega itai polisi hapana chekunzika munzi endai mumapurisa mondomhanara kuti no takapwanyirwa madhoko yodii panauya Johannesburg mukadzi wangu akanga muti pane vaanoita tabva akanzi haana chainacho saka zvinozofambiswawo sei zvinhu zvatakasenzesa ndo zatinotaura varipo muhamazvitaura varipo tichiona kuti angauripirwa nei zvese izvozvo varipo saka kuuya dare harisati rapera munhu chadaidzwa mabharani aite mazuva mabharani kana kurikufona mobuda nawo mufone mopanana zuva rauri kuuya motaura kuti without excuse musakauya tiri kutonga nyaya musiku Next,